Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Amuno imba Giroria, Gave Giroria Matibaba. Sipineji woye, CB wewe. Bhatitimuka ini ndiri mubvunzo. Sei vanhu varombo tiita basa kubereka vana vakawanda zvisingaite, asi vachona mapfuma nemiriwo vanobereka 1 or 2 kana kutoshaya zvachose. Hasha, kamubvunzo kako kaka kanyanyopusa stereka akatombodi January zvinhu zvakapresa so. Haiwo titire mushewo. Ukatenge ndewegari muna January ka. Newewo ugarwa iwe. Ungaswera utedzera munhu asvika nenyaya yekuti ukaona January uno uri kukwanisa kutenga chingwa nemazai wakaromba. Aha, pokunyebere wangu, as long usiri Minister of Finance ka, unoikunde here hondo yacho iyi. Gaya wangu, Christmas ne New Year, kuzoti rent plus school fees. Zvimwe ityayi Mwari imi. Bhebhe rangu rikangopata mimba chete, ndakutenda zvangu kuZambia uko kwaane free education. Oh, honai. Ndodzeka pfungwa dzoda manyaya nyika dzakarongeka kare kare. Ko igadzira kayako irongeke. Izvozvo tikakubvunza kuti wakarechisa vhota here ahuna. Hasha, kubva rinhiko tichingovhota. Since 2002 tichingobirirwa. Ko imi boys, mashaya nyaya here. Zvamanga mauya nenyaya yakanaka wani. Baba Sibi, hapana kana 1 chikambe baba kawa chataurwa. Apa kaba inikurudzira ngo ndeyoti ngoti kunoyo chidikika. Never give up. One day zvinonaka chiri chete. Chinobirira chinonuna. Abirira ndiani? Uye abirirwa wacho ndiani? Vafana imika, musade kukura musoro imi. Hondo munoiziva here imi? Chinjai nyaya uko. Zviriko mukuru wangu. Saka taisira papiko nyaya iya. Saka mazoti tizvare vana vakawanda here kuti tiwane mavhotsi akawanda. Ndona sekuti hatina zvokuita isusu. Imagine kwatogara hakuna namagetsi. Hatina kana any entertainment. Saka kana uine mukadzi ringe ingori bota after bota. Timu munozozvinyanyawo imi. Vanhu vasina mari kungozvara tuvana hobho kunge mukuda kuendesa kushow. Purise wedai wanyarara hako. Muno muraini vakadzi vangani vari kuchengetesa varume vavo tuvana twako. Izvo zvose zvachikumbira. Ingati kuwira nengwana. Mukuru yanozozvinyanya uyu. Kuda kuzviita holika pa every topic. Kuri kuti dai tinashe Mugabe ka aifamba achiita kunge tsika mutanda. Taionerera. Wanguka. Chimira nechikutipira manje. Inango chandoisa nechikuti chi mwana chipo chinobva kuna Mwari. Ende chikondoti pese panobatwa nhumbuka. It's a blessing. Mwari anongadori nechinangwa chawo aibata. So ini nangu handiri pane chikonzero chekuti ini ndirambe vana yavo ndotovada. Asi hazvimari relationship zvinozongondiramba hazvo zvibatika. Kuti namwe timu kuti rine mari zhinji asi harina kana mwana 1. Saka kuwanda kwevana vanguka. Aiwa kuko. Handingati kuziva kwangu kana kuti chii. But aiwa zvine denga mukati izvi. Bhebhe rinoti zvaranai muwande sejecha riri pamhenderekedzo dzegungwa. Asi hazvina kunzika uzadze nyika yacho uri wanika. Saka chindiratidza kapara kanzi kana uri muprofita. Unofamba uchimitisa vakadzi vese uchishambadza kuti unouchika. Amanaka. Zvanhasi ndakuenda hangu inini zvekuwirirana panapa ndiri kuona zviri kuramba ini. Vamwe vatoya vakandiisa patageti chaipo. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai.